Mati tsuro yenyu yamakabata iyi inonzi chii nhai baba? Inonzi masango breed. Mungatiudzawo kuti chii Masango chayakanakira? breed nokuti kazhinji kacho vanhu vainyanya kungoisheedza kumashoko etinoenda kuti ah, ndeye musango, ndeye musango. Saka pakazoive neconfusion between inonzi Flemish giant nezika. Zika iyi tikada kugoogla ndeye ine rudzi rwewhite. Hence Flemish giant yakada kudai o, but Flemish giant inouya iri macolors akasiyana siyana, haiuye necolor imwe chete. Saka iyi takazongoona kuti rega tingoipa zita nokuti vanhu vanoifananidza neyemusango, saka takabva tangoiti masango breed, and inokura zvisikabviri. Mukatotarisa apa padhuze zvana zvacho izvi, these are only 7 weeks old. Very soon dzinenge dzakunatsa, dzinenge dzakuti padhuze in the next 3 weeks tadzvifidha chaizvo chaizvo, ndo inenge yatoo nyama yemhando yepamusoro. Ingaite vana vakawanda zvakadii? Umu ine mune 7. Iyi yabva kuita vana nhasi ine 9, yaita 9, yaita 9. Takanangana nenyaya yezvirwere, tingati yakanakirei tsuro iyi panyaya yezvirwere zvinobata tsuro? Zvirwere zvetsuro zvetingati zvinobata tsuro kazhinji inyaya yekuti unenge uchidzipa chikafu zvisiri izvo, asi mushonga wetsuro uyezve chikafu huswa, nokuti mudigestive system yetsuro inotoshanda neuswa. Saka pazvirwere chaizvo chaizvo kuti tsuro ine chirwere chendinganongedzera kuti ichi, kune manyoka ana coccidiosis, but coccidiosis inyaya yekuti uchapa hunge. Ndogara ndichikurudzira vanhu kuti mutsanana mumatanga ako hwakatikoshera chaizvo chaizvo. Zvipi zvimwe zvirwere zvamunogona kutsanangura takanangana netsuro? Zvirwere zviri zvetinofanira kuchenjerera kutsuro, pane inonzi mange, zvinenge zvisasa zvinoitika paganda rayo, nezvimwe zvino makwati anoitika munzeve inonzi ear canker. Ndo zvirwere zvandingatye, and zvirwere izvi zvinofamba netupukanana tunowanikwa muuswa. Hence uswa ndo mushonga wetsuro, hausingafaniri kushayikwa zvamuchose. Saka tinenge tangogara tichipreventa kuti dzinotinetsei kuti tiprevente iyo canker nemange. Asi yeah, so this is masango breed. Pane rimwe dambudziko ratinonzwa, Mr Jama, rekukura zvakadarikidza kwemazino etsuro. Dambudziko iroro rinonzi kudii? Iyoyo inonzi buck teeth. Buck teeth zvinoita panyaya yemazino, tsuro mazino ayo dzakangofanana nenzara dzako, haamire kukura, anongoramba achingokura. Saka inoda zvinhu zvekugara ichingon'en'ena n'en'ena, ichitovezerenura ningirikini mazino ayo. Ukaregedza kuipa zvekun'en'ena n'ena, ndopainozoguma yakurira mazino aya. Saka inozotambudzika pakudya nepaku hence kana yakutadza kudya, gumisiro yacho kufa. Varimi vakawanda zvakadii vakufarira kunge vachipfuya tsuro munyika medu muno? Ah, varimi taanavo vazhinji, asi chendinoda kukurudzira vari kupinda munyaya iyi ndeti tinoda inonzi kugona kumirira, yetinoti patience muchirungu. Iya ndo iri kukurira vanhu vazhinji, asi varimi taanavo like setinoti Mr Tsuro, taachikwata chekana more than 3000 varimi vari kufamba nesu. Hence gumisiro yazvo toda kuti munhu wese, toda kuti nyama yetsuro ive ichiwanikwa pese pese. Tichiri nebasa zvedu ipapo. Market yetsuro yakamira sei? Market munhu baba, pese pane muromo ndo market yedu. Tsuro yakabereka vana 80 nezuro, saka record keeping yedu iyi iripo iyi. Zuva rayakazvarwa, handiti? Toita vana 8. Inonzi California breed. Saka ndo makazara vamwana vacho vese. Iyi ndo yatinoti California breed. California breed kune vaya vanoda kuita futi zvokuchengeta zvemapets kana kuti zvenyama. Ndinoikurudzira zvikuru nekuti inokurumidza kukura munguva ipfupi pfupi futi. Ndinokwanisa kumbotora ndimbokupangidzai California breed. Ah. This is a California breed. Inokura zvekusvika pamakgs Between 4 kgs to 4.5 kgs. And kana ichibereka, inokwanisa kubereka vana between 7, though average. Mirai.